Aiwa ndinotenda vaMagwizi makadi henyu. Aiwa ini ndinosimba. I'm a concerned Ward 1 citizen by but let me not divulge my name, but I'm a concerned Ward 1 citizen from Chivi North Masvingo province. Muchiona ndatirega nditaure nemwe vaMagwizi munomboziva kuti chii. Takakura tiri vanhu vanga vachiadmire family yekwaMagwizi isingaiti. Tine imwe history yataitoudzwa kuti mudhara Magwizi vakura vakadai but vakasiya vana vavo Sandasi nemwi vana Kilo mukazovapo comrade. But ndine chinhu chandibata nekundisiririsa baba vaMagwizi. Sekuziya kwamunoita imi politics dzinovouya dzigoenda asi vanhu vanosara varipo vapenyu vachingorarama. Ndati ndikusendere vhidhiyo yenyu iyo andavona ichitenderera yandinzwisa urombo zvakanyanyisa, regai ndidero, uye yakahadzisa mwoyo wangu kuti machivi here. Baba vaMagwizi, by the way, do you know kuti opposition party haisi terrorist organization, ibato rakarejestwa nevanoita nezve sarudzo veZimbabwe Electoral Commission, rikava bato rakarigadwa as legal. It's a legal entity. Zvino ndarwadziwa pandanzwa muchibudisa mashoko okuti imimi sabhuku kana pakatanga kuverengwa tanyanyireko kustupa that law naya vaMagwizi. You seems like you educated a bit, right? Kunditi darikei. But why are you like you stooping too low? Sokusvika pakudrega masabhuku edu kumapinza mune zvamatongerwo enyika, madzishe edu kumapinza mune zvamatongerwo enyika. Remember vaMagwizi, sabhuku navashe ziduta vanhu, zibhazi rinoduta vanhu vose, varoyi, vanhu vakanaka vemachechi, n'anga, mbavha, ndisabhuku nokuti ndo baba vedu tose vanoita kuti tikumbane muwadhi wane mugare mune runyararo. Mukataura vani vava havavhotegwi. Ndoda kuti mundibate zvakanaka, ndozvinoziziva. Ndingotsanangura kuti zvamunoziva. By legal right havavhotegwi vanhu ivavo, ndo vachengetedzi verunyararo, ndo vachengetedzi venzvimbo, ndo varidzi venzvimbo. But mukatarira vanhu vatiri kurwira isusu vamapato vamuri kunoti avo vana tripusi vachaitira musango, vanhu vanovhoterwa ivavo kuratidza kuti vanopinzwa basa nesu. Asi chinhu chandikadzisa paudhiyo yenyu baba vaMagwizi ndechekuti ndiri kukuonai pavhidhiyo muchiti imimi kuna vanhu vetripusi vachanoitira tripusi mudondo. Asi chimbozvifungai kuti Sly Smith akanga ataura achidero 1977 or 1978 or 1979 ZANU ichizowina, hurumende ichizowina, Zimbabwe ichizowina kuzvitonga kuzere muna 1980. Sly Smith akanonyarirepi? Kana kuti vanhu vaitevera Smith dai vakanonyarirepi? Ndinoti mupanzwisise ipapo baba kuti vanhu ivo vainonyarirepi. Mazviona? Saka ndoda ngobudisa mwoyo kuti zvino imwe ngatingotiwo nokuda kwaMwari, because remember chenje shanduko vanhu varwadziwa baba haigoni kumiswa nemunhu, inoitwa naMwari. Vana vaIsraeri Faro wakafunga kuti kutamba, akatoti vatobuda kai vateverei, vakavatevera vakavashayiwa, vese vakatevera hondo dzakanofira mugungwa. Mazviona? Asi nchimbofunga kuti akanga aita makore mangani avakanga vashandiswa naFarao. Hatisati tatombosvika kana pakota yamakore iwawo avakashandiswa vana vaIsraeri naFarao, asi vakasunungurwa nevakaita. Saka chimbofunga kuti vanhu vatambura baba. Wochai vhidhiyo randoda kusendera rimwe, zvokwadi vanhu vachinda kubvuta madhiringi here munyika. Vatungamiri vedu vari kuzviona here? Mukuzviona here kuti vanhu vane nzara? Asi ndotaura hangu izvozvo, it's a topic of another day baba kamandipindura. But ndarwadziwa mukoma Kilo Magwizi kuti mungataura here nemwoyo wenyu wese kuti mava kutopesvedzera mhirizhonga musi kuona here? Vanhu vakutorovana musi kuona here? Kuti mava kutoriga tisati taenda pamavhoti baba. Nokuti mimi kana motaurira vanhu kuti imimi sabhuku ngatiseziso uye muchazoverengwa, ko handiti munoti imimi kuvhota isarudzo yomunhu here? Uye imimi munoti ZANU ibato rakasunungukaka, ibato roita zvinhu zvavanhu. Zvino kana muri bato rakasununguka uye roita zvinhu zvavanhu, ko sei mava kutuma vanhu kuvadzidzisa zvamunoda kuti vaite? Ko mangodi kuti kana ZANU ine vanhu mungovarega vakadaro, mungoti tripusi handeiti unosangana kuelection. Ndo zvinoita vanhu vana vanhu baba izvo zvizvo. Mazvona? Ndosaka muchiona tripusi isina nguva yokudzingirirana navanhu, inoziva kuti ine vanhu. Kana imewo muine vanhu baba, prove that in the ballot box. Musavateverera kuti iwe sabhuku kwachida ndimo, iwe kwamadamombe, iwe kwaburanta ugoda. Hamutevereri vanhu baba kana muine vanhu pamwoyo. Nanditika zvoita sekuti vanhu ndo vanemwi pamwoyo, imi hamunavo pamwoyo.
kuvateverera kwomoita, kuvarisa kwomoita. Mombe dzinoriswa ndedzinokara baba, dzisingakari dzinongosundirwa dzosairwa dzoenda mupadho kudzonodya. Manheru mongoteera munowana dzavata zvadzo dzaguta munotenhera. Ko zvino imi kana mune vanhu madirei kurisa vanhu ivavo mukadaro ivo vachiziva zvavanoda? Handiti muri kuti vanoziva pati yavo yavanoda here yamunoti izano? Ndonga imimi ipapo neni tinowirirana. Saka handina kubatika zvakanaka baba nevhidhiyo renyu ramaisa iro vhidhiyo rinopesvedzera mhirizhonga mukomakilo. Zvinotichazai kana rapesvedzera mhirizhonga kukafiwa mudunhu medu. Tinotarirepi mangwana? Hamuoni kuti zvinotipa chimiro cherudzii kuti taita here chitunha chepolitics asi idzo dzichiuya dzichipfuura? Zvino kana tachiita chiri chevebato rinopikisa, ko iyo ranofu munogoirambireiko? Ndanzwa muchiti hatifaniri kuita zveranofu. Ko ranofu kando panoti kukwidza. Kana maisada kuti paitwe ranofu dai makangoti hapana makwikwi, ZANU yakahwina uncontested, hapaizoita ranofu mukomakilo. Ipapo pamakapiredhikta ranofu mukaipa nedheti iyo yamusingadi kuti iitike, makanga matozviziva kuti there is one party which is going to lose and there is one person who is going to win, right? So if you knew that you automatically win, what's the use for you to proclaim the election? I think you educated to an extent of understanding exactly what I'm talking about, mukoma wangu. Sorry zvenyu, handisuda kukuofendai. Kana pane panichakuofendai, ndiudzei, ndikumbire ruregerero. Asi ndadzoka ndine mweya wakakahadzika, unorwadziwa, unokunyunyuta, unokusafara. Ndikati ndoda kuuya kwamuri imwe. Handitika takangori tabvira kunyunyuta pamunoti pasi paya pasina nhingi kuti eslogani yakaipa yamunoti pasi tinopaziva here. Zvino ndazonyunyuta zvine zvamuri kutaura zvokuti zvokwadi here vanhu veTripusi munoda kuti vainde kunoita misangano yavo musango chaimo here? But musango kastiu vanenge vachingova muZimbabwe zvinai nai mukomakilo. Kosango munema vachagira kuCameroon here kuNigeria. As long as mango varega vari musango muZimbabwe imomo. Remember hondo yechimurenga mukoma yakarohwa musango. Komoda kuisa vanhu uko ndokomochida kuti zvino vanhu vatatu kana 100 vafanira kuwanikwa neZANU vavari 9. Zvino kana moda kuita zvavanhu musango makufungidza vanhu hondo dzakare mazvibata manje. So handina kufara mukoma wangu nevhidhiyo yenyu. Ndati ndinonzi a concerned citizen of Ward 1 Chivi North Mazvingo province. Handina kusununguka mukoma. If I was you, maifana kuapologize to the Chivians kuti mataura makaita nezvamakataura zvakashata. Muri kupesvedzera mhirizhonga, muri kukonzeresa. Chimbondiudzai kuti dai akanga ari munhu weTripusi achikudero imwe achiti mimi vanhu veZANU you are going to campaign in the bush, imi mutungamiri wenyu vamunangagwa vachibuda vachitaura pachena kuti hatidi zvemhirizhonga. So imi muri vanani? Are you telling us kuti ZANU PF indicate right and turn left? Is that the fact? If that is the fact, then we have to know kuti ndo zvamunotaura hamuzvirarami kana kuti munodherera mukuru wenyu. Handitika nokuti tine vakuru vokuti tinogona kuti ngatitisvitsirevo kuna purezidendi weZANU tokuti purezidendi weZANU ari purezidendi wenyika sekutaurwa kwazvo ndo zvavanotendera here izvi. Ivo hatisati tambovahwa vachitaura kuti chamisa uchanokampenera musango, asi tatanga kuzviwa kwamuri imwe kwaChivi. Mukoma wangu, ndisingakupedzerei nguva baba Magwizi, zvakashata zvikuru kuti muve nezvitunha zvinotarigwa kana kuti zvinoverengwa kana kuti zvinobonekwa zviri zvamatongegwo enyika. Handitika zvinozvodesa chose, zvinobvisa chimiro, zvinokubvisa zita ramakanga magara munaro kuti vana Magwizi mune zita rakati kure zvokuti pamunongosvika munotonziwa muri vanhu vakuru, asi zvinokomosvika ukoka hakuchaiti. Hakuchaiti, tiri vanhu vamwe chete pasure pematongegwo enyika. Tinosara tiri hama nehama, panosara Bukama, panosara vanhu vemunharaunda, panosara vagarisani, panosara vanhu veMashemadamombe, panosara vanhu veMasunda, panosara vanhu veMawatungwa, panosara vanhu veMadanha, veMadasva, veMamuseve, veMagatawa, veMukotosi. Handiti saka vanhu ivavo vanozotarisana sei? Remember kuti vanhu vamuri kuti vanhu vanovigana, vanhu vanopinda dzisvondo vese, munoti vanhu ivavo vatarisane sei? Regai munhu asarudze mutungamiri waanoda akasununguka. Kana muchiti ZANU ina vanhu baba, ndo point yangu. Regai kufamba muchititsa vanhu, regai kufamba muchivhundudzira vanhu, regai kufamba muchindimidheta vanhu. Stop that if ZANU PF has got people and voters. Handitika ndo zvazvinoita izvozvo izvo. Munhu anoziva kuti inini tinorova fight hataurisi zvikuru, unongomira kuti uchandiona muringi ndo mazvinonokandanwa imo mutoona kuti Magwizi moto haabatiki magetsi. Asi zvino mukange matanga kupeperedza munopedza simba musati mava mumechi.
handina kufadzwa baba. So as a concerned citizen that I have to come straight to you, then it's all up to you kuti munoita ine information iyoyo munoitora moishandisa here kana kuti you let it go. But the bottom line ndezvokuti stop intimidating people baba, regai kutyisa vanhu, let everyone campaign freely as the constitution permits every one of us. We have that right. There's no one with the monopoly over Zimbabwe, no one with the monopoly over Masvingo, no one with the monopoly over Chivi. You don't have monopoly over Chivi North, you don't have monopoly over Chivi District, you have no monopoly over the people that you were intimidating, or the people that you keep on intimidating. You don't have monopoly over them. No, there are people vanobva kumba kwavo. Anditi saka musanakirwa nepolitics to an extent yekuti munoda kushandisa vamwe vanhu. Toraivo vana venyu vainde pafofurandi vanomanya muchitaura zvamotaura zviya zviya, muchitumavo vana venyu, kwete kunotaura vabereki vavamwe vanhu. Vabereki vedu, please regai vabereki vedu, stay away from vabereki vedu, musatyisa vabereki vedu, regai vasarudze zvavanoda zvakanaka, vasarudze vakasununguka sezvamakatenderwavo vana baba venyu kusarudza 1980. Regaivo vana vatambura vasina kumbobata payslip, vasina kumboona industry, vokuti vakavhunzwa nhasi kuti chinonzi mari chii, vanoti bond not, havazivi chinonzi mari. Varegevo vana ivavo vanosarudza kodzero dzavo. Kana vasarudza ZANU, it's okay, that's their constitutional right. Kana vasarudza CCC, that's okay, that's their constitutional right. Baba, thank you so much baba Magwizi. Maita basa nokunditeerera nokutenda kutaura neni. Ndinovimba kuti muchatora mashoko angu mugovashandisa. Mwari vakuitire zvakanaka, muve zvenyu zuva rakanaka. Ndini wenyu a concerned citizen from Chivi North, from Masvingo province, Chivi North, Ward 1. Thank you so much and have a lovely day. With 2023 beckoning and the election frenzy in the country becoming more stronger each day, politicians are increasingly becoming visible, making more and more promises. Primary education from grade 1 to grade 7 must be provided completely free. Every village, in 3 years, there will be a ball in a run solar. Patinongopinda tunhu chekutanga kukudzorerai pamakasiyiwa navamugabe. Toda kudzorera maticha kwavaiva kwokuti ticha aizikanwa semunhu aitenga zikoti zheadmaster nenyaya yokuti anga ane udzamu nejikiniki. But are these promises going to be fulfilled? The electorate is pondering on who to vote for in the council, parliamentary, and even presidential election. We bring you the candidate, where we interrogate their plans, their manifestos, their programs, to make sure that we give you information to make a choice on who to vote for. The candidate on Sly Media TV.